chokwadi chobuda pachena right now zviri kuonekwa kunzi General Anselm Sanyato zvava kuSports Ministry tichiona nezvinhu zvakuunveilwa zvichibudiswa pachena vanhu vaya vachiti saka vana Kest Coventry vaitei vaonekwa kunzi they seemed to be hardworking but those guys they were corrupt vangufanana nethemunangagwa regime vanoonekwa kunzi each and every day they are looting sanamira mashoko ari kuonekwa kunzi they are direct blows ari kuuya panapa ari majobs kuna Kest Coventry ndobva subscribe walike on the bell kuti tipinda pahendo yalin anodanyira achiti what was Kest Coventry doing exactly. Sanyato asvikira kutsvaka generator that disappeared a while ago. It means that Kest was never bothered about the stadium project. She was being paid while doing folklore. Thomas kamudanyiko panapa na Lin MT mina paendo yavashona anobuda chiposta the same anodanyira chiti General Retired Sanyato is on a mission to ensure things are correct in his ministry. He received orders from his commander to deliver, and he is fulfilling his promise to his commander, His Excellency President E.D. Mnangagwa. Ndopano yachiposta aiwa nawo yemagenerators ari kuonekwa kunzi aiwa aizikanwa kuti ari ku the sports ministry but panguva ino haasi kuzikanwa kuti aripi paground ahapo. Mashoko ekuti vanhu vari kuona chokwadi kuti aiwa those ministers vari kuapointiwa ndo problem number 1 just because vanova ignorant pane some matters anonyatsokuonekwa kunzi zvonyatso kuprova incompetent hwavo zvongoti vari kuuya vachingopewa vachipiwa large sums of money but pasina kana zvavari kuita zviri kuadd value to our own country or to the citizens at large. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi aiwa nekuya kwaita General Anselm Sanyato kunyange vanhu vaiti is not fit for the job but panguva ino vachiona vanhu vachimanyiswa vanhu vanyatsokuona kuti aiwa Anselm Sanyato ari nani. Pinda comment section metodza mafunguro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.